Winnie, CC Chinaka Tracy, Antonita Mutandwa, Faith Mpunda, Robo Cherry GCC. Lee Washer Jones, CC, Omi Jumber, Kurisi, DC. I hope link is with guys. Hope it's working. Hope it's working. Oh, then go. Then go. But we say link. There this is a Cambodia, Cambodia, that's not one. Hey, ina mashura. Inongoti ziku volume from Norway name. Zvichiita wereshi. Is this cool? Guys, nechinguri ndabvira nditofungwa kuti nditoripo pauyu. Ange yakadzima. We say, guys, pindai 1 or 2 people. But ndoda kuti kasire kuekera ndikutobika. Kuzoona ndasiwa nyasha manje. Guys, nhasi munhu akachicleana pano vanocleana vachona vachicleana veve. Yo, nhai Mwari. Zvaanga achiti achicleana anga achitorova madhoo ndozvaanga achiti. I don't know why kuti hasha dzake dzabhebhera. Anga achiti kuti kurova dhoo chaiko nhasi anga nehasha mauti chaitika. Anga ane hasha mukadzi mahwindo. Nditombofunga kuti asi pani ndinoda kupazirwa kani. So nditombofunga anga achita kuti ba. Ndozvaanga achiti. Haanga neukasha. Ndatombovhunduka kani kuti asi pane mbavha inoda kuuya kuzondivhurira kani. Ndatombofunga wanike nhema zvanditori ndegazvo. Zviri sei ngandimbokudza hangu dzikama rakaitwa navamwe mai vataishanda navo guys. Nyaya dzangu dzinenge dzakangovhengana. Kusvika makuzopindawo kozi tangoti tashanda chero yataita panguva iyo. Vamwe mai vatikamboshanda navo manje. Vakaita sei vandaikudzai vaivai kuti vane mari dzavo, vane maconnections wati baba wacho murume wacho ndijaji. Saka if you're a judge mandikudzai maprofessions ane uyu ndotokangana kuekera. Mandikudzai maprofessions anonyatsa kurespectwa kunoku: judge, doctor, ma-engineer, ma-directors, who else? Ma-nurse, teachers vanotambira mari dzakafanana.
pane mwana ndoziva kuti vanorespectwa zvingamboite ngatiti lawyer handitika engineer madoctors madirectors nani futi umwe anyone anongopfeka white coat ari kudoctor ari kudepartment rekuma-white coats kuya vanorespectwa zvingamboite vane cash mabusiness matycoons aya yes vanorespectwa only if people knows kuti zvoni iwo une mari dzako. That's how they respect you. Then vamwe futi vanorespectwa ndevapi kutora kuti vamwe vanorespecta manjenjenje zviri sei ndikuona mirai ningoti gaga story kangu apa so oh no ndakangana kuisa pachaja saka manje ukanga uri department iroro wozwa kuti even type dzemota dzavanofamba nadzo zvitori different masamba anenge akatongosiyana ona manje guys I kubvunza kuti how can I paint my wall ite so uwo yangu ndipenda apo patakaisa maplastic apo nditokosa zvamakataura zvakare zvaitosiya futi liquid yakadaiwo sokuti bhabaika tatofunga zvekutoti kungoipenda naini kungoipenda pakadinina pacho yongopenda nedhis color yacho ndobuda nependi yakadaiwo so simple anyway continuation ndeyekuti ndikini mai vaivaika handitoda kuti murume wacho ndijaji kureva kuti anorespectwa so zvavanozoita manje ndezvekuti mai ava vandaiti linguistic mai ava vanopopota kana muchiziva munhu anonzi anopopota zvamunofunga zvezvekuti mukanzi takaenda kumanesi kuchipatara chinoda kunobatsigwa manesi vanotuka vanorova vanoita sei uchibatsigwa panguva iyaiye ndo zvinoita personality yamai vavo kuti she's always shouting at people ndo type yamai vandi kutaura nezvavo kuti ukapinda muoffice makuseni ega unenge vanenge basket kefood saka vachingovhura dho kudai vanenge vachitaurisa the whole office munonyarara kuti zi mai vavo vatanga kutaura and vanenge vachitaura vachingopopota vanenge vachipopota nani stop ndozvavanoita mai vavo so pekutanga manje I think ndasingavahwisisi tondazovahwisisa pandingavahwisisa pendika mayava but chii but mayava up to now I don't know kana wakasita friend chikoro chese hapana kutamba navo because vanotuka chikoro chese she doesn't have friends chikoro chese nyange kungonyeberawo anoita zvinhu zvake iwo vega vaita zvinhu zvavo vega vanotozongotiwo kana kuri kumafunctions chaiko hakuna ntobuda kana kugara pasi because she's always zvinhu zviri weird I think muno munyika kuti munhu akadero like vanhu vemutendi anobehave like that kwavari hasi normal like havana kuzvijaira zvatoita zvekutaurisa isusu kwatiri zviri normal ndichigara ndichitaurisa ndita sei kana kutanga kutaura tichidedzera its normal but kwavari mozoti vanogona kutukana but ungosazvinzwa kuti vanhu vatukana vachitaurira pasi ndo zvavanoita so now this lady ka mayezi ese andakashanda pa ndo zvaangangori saka panouya manje iye ndiye anoenda kuairport kunotora mastudents anenge abva kuchina 2 per year paimboyanzi vakomana vakasangana but handichadi vakomana because vasikana vese vanga kurwirana chivakomana tuya saka anoti vasikana 2 per year ndiye anovatora kuairport anovadzosera ivhiri kuairport function yese inenge namai ava vasikana vanenge vabva kuchina veve they have to attend whether they like it or not they are forced to attend vadiro veve saka vanenge vari ndo vanenge vari responsible nevanhu vanenge vabva kuchina 2 veve so then vadero manje kune mamwe futi vanozouya mastudents vanenge vachinzi mastudent teachers vanenge vachishanda asi vachidzisa chichinese so zvakazoitika manje last year ndakabva yayo zvakaitika nezvokuti year iyi pakauya mastudent teachers akawanda ekuita se anodzisa chinese I think anga ari about pekutanga anga ari 5 vekutanga nemadzangu anga ari 6 vekutanga 3 vakangogara for like a month ndobva vatoenda ndobva vasara ne3 ava vanenge vangabva pasame school
but zvakaitika zvokuti handisi kuti mai vakaziva kuti one wacho anga nemaspecial abilities, munoziva those people vanonga nemaspecial abilities. So zvavanoita kuno kuva nerule mose zvokunzi I don't know kana vachiita kuzimbabwe kuti every school panofanira kunge pane kana kuti munhu ari disabled anoshanda ipapo. Ndio zvazvinoita even mumwe munhuwo anongori impaired paspeech anofanira kunge achitopiwa opportunity yekuti ndaanga achishanda ipapo. So ndo zvakaita nemukomana uyu, but tese I think we didn't know kuti that guy ane problem yaanayo. Saka mukomana uyu manje aigona kungoti muchifamba aikumisai, akumisai obva tanga kutotaura, otanga kutochema. Ndizvaita sikeni musi kutanga ndasikamuhwisisi ndobva angouya patari kagara pangotanga ngotaura zvikanzi I'm not happy. Kati kochi zvikanzi handizi kuti mai ava ndavaitei, apa ndasati azviziva kuti mwana wega ari kutoswa, ari kuoneswa nhamo namai vaya vanotaura, because tisinganzwi language yavo kuti vanenge vachiti chii pese vanenge vachitaura, because atatovajaira kuti ndo zvavari. She's always shouting, she's always loud muoffice. Ndobva atanga kutogara nesu pai isi taigona kugara pashe kana naAlex vaive ndo vandaingogara navo dzimwe nguva. Taigona kugara pashe mupaki, kune paki chaipo pachikoro, pane paki, mapaki acho akasiyana-siyana, depends kuti unogara paki ipi. Isusu there is a paki yakananga nebuilding yataiva nayo ndoyataigara, because ndo iri padhuze neoffice kuti vanhu vazive kuti hauna kutisa basa. Saka dzimwe nguva takagara kana mupaki memuya aiuya ogara nesu otanga kutaura nyaya kuti tengoti from nowhere, mai ava vakandinikirikina vanogara vachindituka, wakati wanzi chii? Ubva kuti I don't know, otanga kuchema. Pekuchakatika chii Alex kuchii chaitika nemukomana kuti asingamuhwisisi. Mumwe musi auya futi paya, auya mukomana auya ndobva adii, excuse me, ndobva atanga futi kutaura. Kusvika manje mumwe musi tazonzi pane nyaya yakaitika, mukomana uya manje kuda mwedzi wangu wakagara. Saka manje anenge anga ari kubuilding, because kune building yainzi yedu isusu yainzi inogara mateachers, maforeign teachers ese. Then there's another building isusu yaitazodzidzisira yainzi building number 4. Building number 4 yaya anenge angaenda kudzidzisa chii, pane yainzi /11. Mastudents anenge ari /11 vanenge vari compulsory kuti vadzidze Chinese. Anenge anga ari kuclass kuya. But I think zvakaitika zvokuti mai vaya hameno kuti vakaenda kunomutriga here ari kubuilding yayi, vamutriga aida kuvarova. Saka amutriga meme akabva atakuita sei kubvarura zvinhu manje. Havana kuzviziva kuti ndofunga jekiseni kana anga achibaiwa majekiseni. Vamwe vacho vanobaiwa majekiseni. Tichazokudzai about mamwe mastudents futi vanenge handisi kuti ndo vanenge vachinzi vane autism yekwati vane chii. Ivo vekunoku vanoti hanzi ivane autism, but I don't know kuti ndio autism yacho kuti ndechimwe chirwere. Saka zvavakabva vazoita mukomana wega akavharura mabhuku, akaroverova zvinhu, akatora macheme mwana, akatanga kumaputsa-putsa achimakanda-kanda, akabva akatanga kubata sheti yake, akadambura sheti yake. Vanga vamutriga. It has been overdue vachiita sei vachimutriga kudero kusvika musi waakazobhesta. Akabhesta CCTV. Kuna ma-CCTV ka kune CCTV kana muchiziva kunhu kunonzi kune CCTV ka nyange one kashtakishopu kakadaiwo so panenge pane CCTV. CCTV iri kucapture everything. CCTV iri kunonga everything. Abuda mukorido muya apefoma mhene kuti mumwe mwana angada kurova futi ari imomo kusvika vana vatiza ndobva vanodedza vanhu kuti ticha uyai muone ticha vabuda sei hamene zvavari kuita kuti vari kuita zviri weird. Mukuru wamustudent ticha uyawe student ticha vadi atorwa manje apo panga kudedera nehasha. Aidedera nehasha ka hasha zokutoti nhasina kurova mese ndozvanga akuita manje ticha uyawe. Ndobva anogara pashi achiti agara pashi achihuta kudai obva bata musoro wake kudai sei. Apa isusu mind you we don't know kuti ticha uyu ane problem yanayo. Saka isitangoti as a pepet because taingopfura ndingomti hi how are you musi haana kudevera akagara pa akasimuka. Aigona kuti akatanga kusimuka otangoti ndozvaaiita manje. Saka handisi kuti ndo paaizopedzera hasha kuti chichaizoitika. Obva apinda muoffice, obva abuda mbatora mabhegi ake ese ndobva abuda akaenda mumba bva mangwana achoni bva maparents azodedzwa. Saka isusu manje nekuti hatihi kuti language yavo yavaitawo ndei ndovatazoona komana auya nevabereki vake ende mabereki vacho anotoradza kuti vatori bhobho because kwainzi anzi mamwe mabrothers ake madoctors iye ndiye akazongoenda kuteaching ndokwavakamuendesa. So vaimupa mota
yekuti pekutanga vaimbomupa mututu kusvika vazomupa mota yekuti adhiraivha achiuya naye kubasa. Vauya payani maparents ake very elegant people. Ndobva vasvika paya ndobva kwazouya director, ndobva vauya ndokwadedzwa mavice director, mbva watouya bva watanga kutaura naye zvakanaka, bva watombodedzwa, bva wapinda muofisi vachifamba naye vachitendera naye. Ndofunga kwada kumunyengerera kuti kozi anenge anga akuda kukuita futi basa racho riya. Adero paya hey nashi adero manje ndobva adzoka kubasa. Akadzoka then mai vanenge vanga vachiudzwa kuti no, imimi I think is the way yamuri kuticha mwana uyu. That's the reason why makamuramba muchimupusha kusvika atrigika kusvika to this level. Unenge kuti zvakazopefamba pamberi pemastudents zvikanzi mofanira kuita sei kuchinja the way yamunotaura naye, because mai vaigara vachimutuka even ngobata bepa kungosimuka vaigara vamudza kuti kuenda kupi. Mai nemukomana ropa ravo ranga risingaenderani, ropa ravo rakatadza kupindirana zvachose. Vaigara vakamubhasha mukomana every day, vaimutuka mukomana, vaingomutuka for no reason. Maona manje zvokuti vamwe vemuofisi vanga vasingakwanisi kuvadzora. Mai havadzoreki zvokuti unodzora munhu zvezve havasi type iyoyo, vanotokutukira kudzorwa ikoko. Ndikatokudzai zvimwe zvavakambopopotera unotomboseka, because vadero manje vakazoita sei mukomana iye ndobva azombokuita akati handichadi, ndokutopuwa mapresents ekuti aenda after 1 week. Ndofunga kuchikoro kwayo akati no, hauna kupedza, unogokuita sei, hauna kupedza mamodules ako akufanira kuassesswa. Ndobva ndidzoka kubasa. Akakudzoka vakangomiti dzoka akadzoka, but this time paakazodzoka bechi2 vava vasingachamutuki, vava vasingachaiti kana anything kana kutaura, because I think zvakazosvika kana kuchikoro kwavo kuti uyu ndofunga akatoti vari kundibhula, because ayenge tori bullying yavaitoita mai vavo. Wainzwa tsitsi vakatanga kumutuka mukomana iye, wainzwa urombo vakatanga kuti naye, but these other 2 students vanga vasingambovaitiri izvozvo. This one ndo vaituka every time vachienda kana paari achiita mabhuku, vaigona kutora mabhuku yavo muti asi zvakuita izvo, vachimutuka vanga vasingagoni kutaura naye zvakanaka kusvika vazongonyarara vasingacha. Paakadzoka pechi2 after akuita vanga vasingachamutuki, vanga vasingachaiti anything, vanga vakutotuma uyu mumwe mukomana vanga vasingatukiwo kuti indanotarisa kuti ndizvo here zvaari kuita. Maona manje saka but aiita mistakes akawanda, but mai vanga vasingazozwa kuti mukomana ane problem yaanayo. Ndo patakazozwa kuti anenge anombopota chasei kana mwedzi wavo wakagara anombopota chasei achiita so ndo zvaanoita. Yapera iya. Vaita sei vaita futi rimwe drama mai veve vanotuka vakapromotwa kupfuura mumwe mukadzi anga aripo, vapromotwa kupfuura mukadzi aripo. Sikanzi mukadzi akaita mistake yekunyora kuti yekuadresi kana kunyora kuti zera ngatiti Sharon, ndiye Sharon, instead yekuti ndiye Sharon pepe vonyora kuti ndiye Sophia anga agara aripo uya ati mai bva vati wanyorerei kuti Sharon instead of kuti Sophia, wanyorerei kuti Sophia sorry instead of kuti Sharon. It means kuti imimi you guys you don't respect me. Hanzi pakatukwanwa mugrupu iroro revanhu vemunomunyika, vanhu vakashaudhana kunge huku. Hanzi kusvika manje director wedepartment kwataiva isusu handi yakazoipindira nyaya yachona akati iwe uri kundiudza kuti uri kupopotera kuti panyorwa kunzi Sophia instead of Sharon. Zvikanzi yes, because it means that you don't respect me, you guys you don't respect me, munondidisrespecta. Mofanira kurespecta kuti ndindapo panyanga ndindakapromotwa kupromotwa. Zvikanzi aiwazve it's a simple mistake inokwanisa kungochinjwa, tongodzima zvongoitika kuti anogona kunoprinda the new papers dzine zita rako simple. Saka iwe kupopoterei chakupopoterai ipapo hanzi mbva atanga kuti hey newe haundispe. Zvikanzi shamwari take it or leave it, ndada kutorichinja bepa rero kuti rinyorwe Sharon asi handichatodero, ndakusiya rakanzi Sophia, deal with that. Baba yavo manje vakapindira ende manje zvavaita baba yavo itype yekuti vanenge vakarova serious, havatsukuduki. Baba yavo kana makamboona munhu unonzi anenge achichange soft and wuka, but kana ataura chaataura ndichocho. Baba vapo vakaipindira vakati deal with it, take it or leave it, ndezvako, enda unomhangara kwaunoda. Ndozvavakaita, vakamuti enda unomhangara kwaunoda, enda unomhangara kwaunoda kwacho nikoko, kuti hanzi handida kunyora kuti zvoni Sharon ndanyora kuti Sophia. Saka zvobasa rei kuti Sophia bepa riri zita riri pabepa, zita chariri pabeba ndero vanobva wapopotera kudaro. Zvikanzi ndezvako izvo, zvikanzi hey iwe unotondidisrespecta. Zvikanzi yes ndakudisrespecta because iwe ndiwe usiri kudisrespecta vamwe mateachers.
iwe hausi kuti vakaudzana, vanenge vakuudzana kuti iwe kana vakuudzana vekuno vanouti iwe vanenge vasingachadanzira kuno isu tinechiti jani vanhu vakuru vachembera vatova kuma50 something zvikanzi aiwa he zvikanzi ningi iwe chimira ndikuudze iwe apa handikutyi iwe ita zvezvaunoda kupengereka but handakana basa nazvo. Vakaudzana mai mwana tripiyo tikaenda tasingatombozivi kwese izive takatoenda kutripi because kuno kuva nevanoti mateachers trips. Mateachers trip ndeyekuti zvoni maticha moita sei munongoenda as mateachers kutripi kungoenda apapo. Guys, let me tell you, pane kumwe kwatakamboenda up no, I don't even know why we went there. That place was very far. Takasimuka kunoona 5 am tikasvika the following day 5 pm dzeusiku tikasvika tikangogara tikangonzidzisai kuti how do you teach up no, handitombozi kuti takaenda kunoitei ikoko nango zvataita handitomboziwisi kuti zvonzi zvii. Ndaingopuwa zvipepa zvikanzi tinongonyeba kuti zvoni teachers trip but tinenge da kutravela. Kwatakanotravel kwachoni wrong place, it was not even a nice place. Kwaingovawo nezvidhori zvavo zvavanonamata zvezve ndokwatikaenda. Guys, kunhu kwangu kuri ikoko handisine tiri kubhodha panext nenapo pane bhodha rinonzi vanoriti chiko irori isu noriti tailawo friendship bridge. Kune rimwe rinonzi Ventine kure, it's another border renyika rinonzi lawo. Ndokwatakaenda. Why? For nothing. Why? Kunoona matemple moza ndakaona matemple aya munoona paTV achinzi wo vachidayo so. Ndakasvika pakunzwa munhikwi nekuona matemple. Imagine mayezi ese andiri kuno netumwe tumatripi tusina kana basa. Pese pavanoita trip you have to pass through a temple. You have to pass through a temple yekuti wakutoziva kuti kunenge kune dzakaita kunge nyoka, kune vanhu vakadayo. Pane bangu patikambokwira gomo muzuve ndakaita kunge ncharova vanhu takakwira gomo vedu rekuti up to now temple yacho ire wanzi temple vakangoti there's a temple kanhu katokotoko chidhuri chitokotoko chakadayo so zvavo zvanenge vakavaka zvinenge zvakaita kunge silver zvezve. Inini it's not enthusiastic kwandiri. Ini ndofarira kuenda kubeach ndokwandofarira kuenda kana kuenda kune zvinhu zveactivities kuzvitori nemusoro kwete kuti kuenda kutemple. Uye ko vari kuno they believe in going kumatemples akawanda. Saka matemples atinga ndakaenda anotopfuura 50 matemple iyoyo. Ndakasvika pakunyangadzwa gaya kuti tichiinda takamira pamatemples mangani tichingoinda chete takamira ku more than 5 matemple chete. Tichidzoka takamira ku more than 6 matemple. I1 trip yamaitai gore rega apa gore asati apera muchaenda futi kune mamwe malocal, muchaenda futi kune mastudents, muchaenda futi kumaactivities macompetition. They take it serious when it comes kumatemple. Kana mai mwana saka takangosvika pangotiwo kana ari matemple tinongodzikawo mubhazi because munhu usanofanira kudzika. Madzika mongonogarawo tsvaga pekunogara zvichonyangadza. Ivo vanenge vadamboita zvavo zvanoita nezvikenduru zvavo zvezve wotenga wopisa zvikenduru zvavo zviya woita. Kana nhasi ndikanzi uda kuenda kuasian country, the first thing, where exactly do you want to go? Kutemple here kana kuti it's something different? Because ingori mudhuri wakamira uri kungoona manje zvezvichiitika. Tasingatombozivi kuti vanenge vachingotukana kuti saka vane mari dzavo vanenge mukadzi wajaji uyawe vanotomeka sure kuti mastudents avanenge ari under ivo ndo mafriends avo havatambi namwana. But at the end of the day panenge pakuzobuda kana kuti guwa she's not involved because havasi muany group vanongoita zvavo vakanyarara vachichallenjana navo vese. Uku kunoisa makabhawo nemafaculties uku vanenge vasiri part of that. Ndo zvavanoita izvozvo. But ndo type yemumwe munhu wandakamboshanda nayeyo iye angangoriwo weird nemadrama avaiita ivavo. Ende futi tichiri ipapo kunoku pane chimwe chinhu chandakanotisa. Oh my god, I think maybe zvogona kunge zviri a little bit weird chandataura but ndadangobisaura zvokuti zvoni pane when it comes to funeral kunoka the way avanoita funeral yavo kunoku neyekuzimbabwe zvakasiyana. Zimbabwe tinoti kana after 3 days munhu anogona kuvigwa. Kunoku anogona kuti kana kuti mazuva more than 3 days but hakuna makofini akafanana nekuzimbabwe. Makofini avo akasiyana ndeyekuti inenge iri like coffin but rine firiji. So munhu ndoti lese ashayika hatombogari mumochari motora munhu wenyu coffin rake rinenge ritori nefiriji kare. Saka munhu anenge atori mumba vakaita zvanenge vakaita anenge akazadzwa malaitsi akabaka akaita ngei kudayo so atori nedesign anenge but inenge riri firiji anenge ari mukati mefiriji. Saka patinge fanira kunge patori neuyu zvekuti even magetsi akanzi aenda that firiji inofanira kunge iri on
saka mune mutori nefiriji yenyu mukati mumba imomo, zvasiyana nekwedu kupi kuzimu. Iyoyo inenge itori firiji, munhu atori mukati momomo. Then havavige munhu zvokunzi necoffin day, vanopisa. Vanotozobva ikoko voinda kutori kutembo, matembos aya vadero vopisa. Vapisa kurutotwa mauyu akatosiyana-siyana zvokuti in a family there's one person anofanira kugirwa musvuvu, otange emonk iyaya yaone kupfeka zvinhu zveyellow zvezve, wotodero kuya. Hakuchemwi zvatinoita kuZimbabwe kuti maiwe zvinonzi ii, zvotopera vakutanga kuita. Ende futi havaiti zvekuti vanhu vanoita kunoungana everyday vese ka1 munochinjana kuti nhasi department ndori kuenda, mangwana department ndori kuenda, mangwana vedepartment, kana nhasi mastudents, mangwana mateachers ari kuenda, mangwana vanhu vemusociety, mangwana hamubatani mese, munochema zvakasiyana. And masvika ipapo tradition ndeyekuti mongosvika mongogara movapa mari envelope nemaflowers amunenge munavo makapfeka black everyone. Then madero mobva maenda kundopiwa chikafu panze. Panenge patori nefood for you, vanhu vanenge vachiuya mateachers ipapo motodya, kutodya kunge muri palunch maimwana, kutonatsa kudya food, madrinks and alcohol inenge itoripo, motonzi muda mwadoro ripi, muda mwachichipi, mune marice nechichi, motosevha makutopedza, makutonzi tatopedza kutobata maoko makutoenda. Then musi wekunzi musi unopiswa munhu mobvunza kuti ada kuenda ndevapi, motoenda mukombi motongoti I think ndakatenda 2 because ndaida kuona kuti zvoitwa sei, tatodero pepe munongosvika hamutombonzi kuti panenge pane mamonks anenge aripo, panenge patembo, panenge pachizvitwa, panoita kutembo dzawo idzodzo dzanotaura kuti ina handichadi kuenda kumatembo ndambo. Saka vanenge vari patembo iyoyo voita zvimashambanandingi zvavo zvavanenge vachiita. Vadere votora tambo inenge iri yewhite yamunenge muchitevererana nayo, inenge ichifamba nevanhu vari mulaini vakadero pepe. Munhu uya hamina kuti because anenge ari pamufiriji make muya how they do it, kumwe kwacho kunenge kuri hidden. I don't know how they criminate munhu iyeye, but anoziva ndechekuti kunenge kune fenesi inenge irimo. Zvekuzoti anozoitwa sei handizozichaita tobva kuti vanozozvita sei kuti munhu apiswe, I don't know, but anoziva ndechekuti after that vanozotranzi maashes aya vamatora. Pane instead of kuchera guva vacheri guva, so vanopisa munhu wese vanopisa. Then vadero manje kune like patembo ipapapo pane zvinhu zvinenge zvakangoita kunge zvinge zvimudhuri, indaitofunga kuti it's a design inenge iripo yakatenderedza, saka inenge yakatenderedza chakadai. Saka izvozvo ndo vanonotenga chinhu ichocho chinoita kunge chipila sort of, chakaita kunge chitembo chiri chipila kind of, zvotodhura kazvozvo. Then madero manje ndo mavanotora voisa vovhura, kana zvine maloka zvakasiyana-siyana, movhura moisa maashes muloka imomo, ndo itori coffin yemunhu, motoisa muloka maashes emunhu, matopedza funeral yenyu, zvatopera. Ndo zvavanoita kunoku. Yeah, I think ndapedza ndatokudzawo zvimwe zvinhu zvinoitwa kunoku zvamanga musingatombo, maybe maizviziva, but that's what they do. Ngandimboedha manje zvise ndeipi zviri sei? Kuri bho kanjani? Kuri bho kuri sei kuti chii nhasi? Good. Nhasi ndafunga Peter. Peter nhasi handisi muenergy yaPeter ini, ndichandadya ndanonoka kumuka. Uya udye. Handidi hano guys, ndinopota ndichoteerera poto yangu ikangonzwa kuti yakuda kutoekera ndikosimuka pano ndiwa ndatoenda live ndakunobika. Chii haudye? Kana haimboitai zvenyu zvemamapinzi enyu. Makuva ava hakuna aya makuva akafana neekuZimbabwe zvakasiyana. They burn kana vaberoka vapedza kupisa vanoisa mauyu mutukari twavo tocho. Zvobva zvaiswa mudisplay. Not a display yekumba, kune patemboka pane zvinhu zvavanoenda kune chimwe chimudhuri. Nditarise apa pafoni pangu ndikuratidzei chinhu chachona. Ndikanditi ndoti chiko tunonzisira kuti handitoziva manje. Chiyatimwe maheu. Aiwa kana. Haudi futi maheu. Handiti tione kuti zvobuda sei apa. Tangoisa kutsukira. Hakuna kuti vanenge zvobuda sei. Vanenge tichitange uyu
handizodi kuratidza mauyu pari kuburitsa pauyu panenge pane inenge ichiri ane madesign amuona like this ka ichi ndo anenge akadai also pauyu avo saka but this is the fridge inenge ine munhu wachoni ndozvavanoita inoziva kuti haubvumi kupiswa because its our culture yekuti hatitodi saka haumbofi wakabvuma wana because its our culture then mina ndione kuti pauyu zvozofamba sei panhingirikini panototorwa neuyu inonzi kune kutori nemahuswa zvakasiyana siyana da kuona kuti tunhu twachoni pane zvandida kutarira apa chakaita kunge chiuyu chachoni zvandiri kuona panapa ndofunga ndezvamambo izvi chinenge chamambo izvi chenge chakangota chipila kind of mavanoenda chime ndikushaya kuti zita racho rinonzi chii manje randofanira kunyora pauyu kuti zvinyatsokuoneka kuti ndinyatsokuzviwana zviri easy toti chimbondiudzawo kanyaya iwa chimbondiudzawo nyaya kamanzenge noti dzevakafadzo ndingasipedza kurara ndingazofunga zvemusuya onye ndakatofunga zvangu ungana ndiri grade 2 here or something handichazivi ndobva kwanzi kune sevhisi kumvuma ibva taenda paya saka mutemo wevo wekuti haukwati hatikwati tasingadyi zvinhu zvekumba kwevana saka tasvika ikoko ndobva sevhisi yapera here saka takamira panze hamena vana mhomes vaiite vachiri mukati isu sorry handimukona tumapila utu handisi kuti ndomune vanhu but iexample yekuti tumapila utu tunenge twakadai mukona tune madizaini akasiyana kune akakangapila kakadai tumapila utu tumapila utu ka ndotwavanonotenga tunototengwa tumapilas utu twakadai so saka tumapila tunoiswa patemple tunenge twakasaraunda temple I think vanenge vataura kuti anenge ari safe ari ikoko kutemple saka tunenge tuti mapila but tunoiswa around temple vaise pamba vanoisa around uyu temple ndo mavanoisa maashes avo but continue zvenyu saka ndibva taenda kuchechi kuya manje saka isu I think Sunday school tanga tapedza ndobva tamira panze takamirira vakuru tatine maticha acho saka pakabva paita munhu anga ine keke saka papila patanga takamira ina ndiri kune rimwe side masisters angu anga ari kumwe manje saka vakaofewa keke kendakangozonzwa thank you handina kunzwa no thank you ndakangonzwa kakuzongoti thank you ndikati vamwe vatoraka iri kwakubvuma keke riya kwakuzochicheukira kunotaridzawo masista angu ndona vana chavaka ndoni masista zangu haana chaakabata ini ndatobvumba makeke ndatogamuchira ndatoti thank you svikanzi kwewo unogokwata sei mutemo unoti chiwe kumba toda unokutaurira chete ndikati ingawani mimi matora svikanzi atinombotora ndike ndatokunzwai muchiti thank you svikanzi tati no thank you ini ndandangonzwa pokungonzi thank you apa keke ndabata manje apa ndikufunga kuti saka ndoriisepi ndorasa ndodya ndorohwa ndodiniko apa unenge wakufunga kakuti namba une ucharoverwa kumbogamuchira kwawaita iwe hauna kuridya ubva ufunga kuti saka ndochitongoridya zvangu ndozoroverwa kurigamuchira ndozoroverwa kuridya zviri nani at least unofira zviripo ndikanyatsotarisa masisters angu ndikati aiwa kaimuchiregeredzai kundiripotera indaakuisa keke pasi ndoritsika ndakariisa keke pasi noti kuti mwoyo uchirwadza kuti akumana keke here ndakarikanda pasi asikana ndapafunge shamu kumba ukati ndigonoroverwa keke kana ndava ndatorirasa zvangu ndakumbira apple panext door akukwata wairohwa kukwata wairohwa pakaipa asi manjenjenje kamwari
Saka zvakazomboitika iyo nyaya yekuti unenge usina kumbogara kumusha. Ndobva ndaenda kumusha, I think ndachikwa ameno. Zvikanzi mosara movesa moto, mobika, mandasiyiwa nemwana wamai guru. Kanzi motanha muboora. Ini kwakuenda kwakunotanha mazishizha mazomba aya. Kwakunomatanha. Iye haana kana kumbondiudza. Kwakuwatanha, kwakutanga kucheka. Handina kana kumboziva kana kuti zvandiri kuita zvitomborizvo. Kwakuwacheka. Ungaibva muboora. Apa nyama hunika ndaisadza huni mumoto, nyama ndobva yatsva. Muriwo hauna kuibva, sadza vaizobika vadzoka kubva kumunda. Vanhu vakauya vakangonditarisa vakati newe hasi mashure here iwawo. Iwe uri kunzi wasiyiwa kuti ubike, iwe ndoporutadza kana kubika muboora. Ndakanyatsoisa muboora kutoisa nezvimajarini nesalt. Ndakuravira tonzo muboora hausati waibva kwakuzadza mvura. Andakadira mvura ndadirazve. Ungachinja. Kwakuzobvunzi watanha upi? Kati ndatanha mazishizha mazombe. Ungoza senge kovho kandi tinongo chinotanha mazishizha mazombe uchitanhawo kwainotangira kuya. Ndozvandakanyatsonoita ndikati tudiki aiwa karega tisiye tukuri. Ndakarohwa. Vanhu vabva kumunda nenzara, iwe hako uri kutoita dhirama. Then pamwe pacho handiti kana vanhu vachitswa vanoisa mvura mumaoko kuti vasaita mhoni. Saka ndeisazviziva. Koenda kupi Shema? Shema! Ndasara ndega. Shema! Ndikunzwikwa here nhai kucomment section? Shema aenda kupoto yake. Mukundinzwa here guys? Kana kuti? Sharon afreeza, all right. Saka ndakaenda ndiri kumushaka. Saka nditi kana uchitsva unoisa mvura mumaoko so kuti usaita mhoni. Saka ndandisingazvizivi, ndaingoziva uchinzi nditambidze mvura. Ini kwakutora mvura ndichivapa. Alright. Saka ndobva ndanzi itswa manje kutswa nzungu dzekuzokuisa dovi. Ini kwakutora mvura mai mwana. Kwakunodira munzungu idzodzo ngazvitange kusemesa. Zviri muduri. Pandazvidira kamvura zvakatanga zvakaita waiti sezvikuita hameno. Ndikati ndozvasaka ndodonyera tinosidya here. Andobva ndashinga saka maizvozvo zvakuchistika mutsi hauchasumuki. Ndobva ndikati zvinhu zvakusemesa izvi. Ndikati ndofunga zvaredi kukuyiwa. Kwakuzvibvisa kwakuisa mupuleti. Kuzonotambidza mama kudai taimene mbuya vaizonokuya so. Zvikanzi wazviita sei? Ndikati handaita zvamunosichiita imi kudira mvura. Zvikanzi handidire mvura ini. Ndikati munodira ini kutozoita nharo. Andakadzika kanharo ndikati pese pamunenge muchitswa munoti uya nemvura. Saka munoisepi? Zvikanzi tinoisa mumaoko kuti tisaita mhoni. Amai mwanaka. Unonyatsozongonzako handichakurovi kwezo uri balance. Manje hambe wangoituka kuti uri 7/2 uri zi14 ende waituka uchidaro kana sadza wanga usingaridyi. Ukanzi 7/2 zi14 wanga usingaridyi sadza chero wanga uine nzara. Kunzi zi14. Saka nehandi mukukura mutakambosangana nezvakawanda. Iri bhori apa ngandibona kuti pane anokwanisa kupinda here. Handiti rega ndione kutamba. Iri bhori, thank you. Handiti okidoki. Yes. Okay. Alice, yes, we say, nhasi une Shema TV t-shirt. Uri sei? Yes, chero. Alice. Uri kundinzwa here? Ali. Yes, chero. Handisi kunzwika. He? Kuinda kuchanga wakafreeza. Haiwa shera. Kuchanga wakafreeza. Ndafreeza.
Mira, but maybe phone yangu iri kunetsa moto ya taurawo zvakuoneka. alright, first ndambotanga ndatenda mukoma Benson wanga asati ndoona ndakapfeka t-shirt, ndakaiwana t-shirt ndakungoti thank you. Alright, that's nice. And ndaikufit. Alright, second chero ganditaure nyaya yangu. Ndoda kutaura nyaya yangu yekumbobirwa kwandakaita. It's funny chero because ndakuzvifunga izvezvi kuti but soka. Yeah, zvakaitika ndiri form 3. Ndiri form 3 ndaigara kwainzi ku Miriam Mine, so iri under Chinoi. Saka ndichigara ikoko manje mama vangu vaishanda pamine, vachishanda pamine vaiita zvebusiness zvezvekutengesa chichihandwaona. Saka mama vangu vaizoti kana ivo vari kubasa vaigona kunditi kana iri Saturday zvezviya zvonzi hausi kuenda kuchikoro saka ndoda kukutuma kuChinoi unondirihodhera zvino handiwaona. Saka ndaigara ndichienda kunohodha, ndaihodha zvakanaka chero ndodzoka nezvinhu, ndaitoenda nemari $100 sometimes ndichienda kunohodha ndichidzoka nezvinhu ndiri form 3. Then there is this day mama vangu akabva vanditi nhasi unorovha chikoro, inga iri Friday, ndoda kuti umukire neni uende neni kupi kuChinoi, unoenda kuChinoi ndichienda kubasa because mama vangu vaizoshanda kumwe kwainzi taigara munonzi Miriam Mine but ivo vaishandira kunonzi kuEsha Mine, saka vaenda everyday nebhazi handiwaona. Bhazi remukira na 4:30 vanhu nematopinda mubhazi vanoenda kubasa vaiva vachienda kubasa. Saka mama vangu vaizokwira neni bhazi reriya kuti rinondiburutsira halfway handiwaona. Ndapiwa mari, ndakatopiwa $60 zvikanzi ndoda kuti unohodha mapoloni machicken cuts handiwaona. Ndainohodha kunonzi pane chimwe chikampani handino kana chichiriko chainzi Kwala Park so ndobva ndakwira pepaya ndamukira nahafona mama, ndakwira bhazi rere revanhu vekubasa reriya, saka raizonondiburutsira munonzi mubhangeti mekuti ndaizongokwira $1 kupinda muChinoi memory. Ndapinda pepaya mubhazi meme, saka bhazi rere raizosvika early mubhangeti meme raisvika na5:30 sometimes or na6:00. Saka mama wabva nditi iwe uri mwana musikana, saka ukaburuka panapa unoenda pamba peshamwari yangu iyoyo unogara kusvika kuma7 then uzokwira uzoenda kupi kuChinoi. Ndikati alright, ndaburuka bhazi. Handinoziva kuti kuZimbabwe hakunyanyotyisa kuti kutsotswa mausiku hakuna ka. Ndaburuka nevanhu ndaburuka nevanhu veve vanga vachitoburukawo bhazi reriya, ndaenda pamba peshamwari yamama vangu, ndaenda ndanogara pepe ndiri kumirira kuti kuedze. Mai vabva vatoniti rara hako ndichazokumutsa. Ndakati mai havanotopenga ndingarare zveshuwa, handina kumborara pepaya. Dzichingoti 6:00 ini ndobva ndati ndakutokwira ndakutoenda, nda kukasira kuti sei kudzoka. Apa inini pfungwa dzangu dzadziri kutondiudza kuti aiwa ndani nemufesi wangu aigara muChinoi. Ndikati ndikamboenda ndonoona mufesi wangu, ndikamuona mufesi wangu then ndozonotenga zvinhu zvadatumwa namama. Pepa ini ndatodza mufesi ndakati asika ndichauya early wosaende kuchikoro, bosaenda kuchikoro. Akati alright handiendi kuchikoro pepaya. Ini ndamuka chero pepaya meveve vati alright sikande ndikuperekedze ndokukwidza. Meveve vandiperekedza. Ndatoenda muChinoi memuya, ndasvika muChinoi. Foni yemufesi ingabatiki. Foni yemufesi haichabatiki. Beta ndizvoendera kwandatumwa namai vangu pepaya. Anobva ndati sinzi kuchiri kuseni kuti ndikwire uyu zvimota ndiende kuKwala Park kwandiri kufanira kuenda, beta ndifambe netsoka kubva mutauni hangu ndichinanaira kusvika 8:00 dzakwana panovhurwa shopu yacho handinoona. Ndatanga hangu kufamba pepaya slow mwana wemunhu ndichizvida chero. Ndandine kafoni kangu kanga ndatengerwa namama vangu mazuva iyoyo kwangu kusati kwane WhatsApp yaiveko but isusu tisati tanayo taishandisa chachisiri chimbo chachakanaka chachine kamera chifoni chacho. Ndatengerwa chifoni
Oni chechi asaka kwakusati kwane WhatsApp zvezviya kwaive neainzi ataiti e-text so ekutotenga e-text so ndiri kuchata nevanhu ndiri kuchata ndaizvida chero ndakapfeka kalegini kangu kadress top. Mama vangu manje zvavaizoita chero vaiti kana vakutuma vaitora socks voisa mari vaitora socks vatora socks voisa mari mukati vobva vakusungirira pabra panapa chero vokusungirira socks rere rine mari. taizisona vandisungirira ubva vandisa isikaendeti ndikasvika manje mutaundi ndoti mama vanototiita chembere ndiri munhu wekudhara ndobvisa mari iya ndoisa ndongoisa ka sometimes mubra kana ndine pocket ndoisa mupocket ndokawo ndiri kufamba vanoziva kuti nhoi tadarika renki tatova kune delta soko tasvika kune delta kwekuya ndiri kufamba ndiri kuzvida mwana wevanhu saka ndakabva ndaona pamba nemurume anga akagara andoaona. KuZimbabwe hakuna matsotsi zvose zvinoita kuno kuSouth Africa. Ndobva ndatoti hameno murume uyu. Murume ubva nditi saka murume uyu chero anga asingataure shona like shona yedu isusu. Aitaura shona yekuti kunge manyasaland yevanhu vekuntara chinyanja yeyi. Ndoaona. Andishedza zvikanzi muzukuru bwera kuno ndaenda kabhozi nyanja ndainzwa mama vangu vanotaura. Ndaenda chero ndasvika nedzunguka zvikanzi inguva hai pafoni pako ndamuudza time ndikatomudza ndikati it's past 7 now ndikutotaura ndiri kuzvida zvikanzi oraiti chero zvikanzi oraiti muzukuru ndaita chichemo panapa pane munhu wandakamirira ndakati mamirira andanga sembori munhu wechikuru atove munhu anga uri average ndakati madiko sekuru zvikanzi zvoni ndinoita zvekutengesa zvekuchinja gold andoaona plus futi ndinoita sei ndine flea market yangu apa saka munhu andida kutengeserana naye gold iye handisi kumutrasta because ari kundinyepera kuti magrams ake mari andoaona ini ndanzwa yemari chero ndakati saka imi muda kuti ndikubatsirei nei zvikanzi ndikumirira munhu wacho panapa saka ndikuda kuti munhu paanouya iwe ungondibatsira kuona kuti magrams atiri kuverengerana ndiwo here pascale apa nekuverenga mari chichichichi andoaona ukandibatsira muzukuru ndichakupawo mari then ndoenda newe kuflea market kwangu unosarudza zvauri kuda chero. Ini mwana handimuzivi chero munhu wandangoona murodhi ndikati marika ndati alright apa ndandatotsamwa kuti mufesi anditi tosangana mutauni yanga uyu andiwaona ndati alright vabereki noti alright saka zvinhu zvedu tonoitira pane pachechi handizivi kuti chechi iyo ndeyemethodist here ndeyechii zvikanzi tokrosa tara toenda ukoko ndopachechi patiri kunozviitira zvinhu zvacho munhu wacho ndopaari ndikati alright zvikanzi chero unoziva murume uya akabva abuditsa mari antonoona US aitodarika kana 200 US obva nditi iyi mari yangu yandinayo iyi wallet yangu iyi wallet yangu iyi bata uone kuti mune mari zveshuwa indabata chero ndaona zveshuwa imarika indabva ndati ndikaita sei zvikanzi alright ndibva ndamudzorera wallet yake zvikanzi iwe muzukuru kuenda kupi ndikabva ndati ini ndiri kuenda kuKwala Park da unohodhera mama vangu andinoziva unonge wakudhomoka ka ndazitanga kurambanuka ndikudhomoka ndiri kuita kubuda musaga chero ndabuda musaga pepe ndamuudza zvese ukunohodha chii ndamuudza munhu wangu anoita zvekutengesa ndikunohodha zvakati ndatofila free nemunhu weuya ndoaona munhu weubva nditi alright vakwaya umwe murume uyo akauya chero obva nditi handikona ndiye murume wangu saka vanhu vaitaura chinyanja inini nyanja ndinonzwa andinoona but ivo vaitaura nyanja iye yanga iri deep andoaona zvokuti ndainzwa ma1 words andoaona vachitaura
ninzwa kanzi tataurirana saka mufesi uyu ari kuti iye hakutrust kuti chii bhosi vanga vakundita hanzi ini ndofana handichanyatsoremembe but vanenge vainditi ini ndindofanira kutanga ndaipiwa gold rariya then ndonoindisa paplace yavaida kuti ndiendese chichichichi handiwaona ndikati ora izvo kanzi hatisi kukutrusta saka zvatinoite iwo une mari pauri andinoona ndadomoka ndati ndine $60 zvandiora nditi muzukuru tipe mari yaunayo iyoyo vandipa mari ndavatambiza mari yeiya zvakanzi tipe nefoni ndavapa nefoni zvakanzi zvinhu zvako hapana kwati kumbozviendesa mari yeiya sero vatora mari yeiya vabva vaisa pachi vaisa mukabhokisi kemetisi mari yangu inini vaisa mubhokisi remetisi sero bhokisi remetisi rasungwa nesoletipi raitwa sei chero vandipa zvinhu vandidzorera bhokisi remetisi vanzi ndo mune mari yako chengetaisa mubhura mari yako handiwaona ndaiisa meme zvakanzi tichasunungura kabhokisi aka kana iwo wauya nezvinhu zvangu handiwaona ndati ora heitika ndapiwa ini ndikufunga kuti zvandapiwa vanditi gold kaya ndikufanira kuendesa pachechi pepa apa kupi tumatombo twakakaliwa chero ndatasei ndatora pepa tumatombo twetuya ini mari yangu handindapiwa ndaisa mubhura zvakanzi saka iwo kuti tikutruste kabhozi gold rine mari unotipa foni yako tokubatira foni handiwaona apa wani ndo ndikutaura naye wani uyo yatoenda kuchechi yemethodist yeyi ndatora uyu akaenda kachinzi ndiwo andiri kuendesera gold dhenobva ndipa mari ndodzoka ndichipa mari uyu umwe wacho andiwaona ndikabva ndatohora its fine iyoyo handisa mari yangu mubhodhi iri mukabhokisi kemetisi zero zvikanzi handei takafamba pane kumwe kwakaita kunge kwadaita kuti dziyawo handida kumuziva mbozi yalong time ndakubva ndibva ikoko handinyatsoziva nzvimbo dzacho tafamba kwekuya tiri kuenda kwekuya tasvika pakadaita kunge pakona pekuti waikona jiyawo then ukwangu kwakaita kumasrowe handiwaona tasvika pepa zvikanzi oraitiwo ndakukusiya panapa chienda unopa mufesi weyo zvinhu zvezviya ukanomupa odzoka panapa undipa mari handiwaona usina kumupa ega zvinhu zvachoni handina kana kuzvifunga shero ndatomubharalidzirwa musoro wangu ndabvuma pepa shero ndamusira foni yangu pepaya shero ndaienda pepa chechiya pandaudziwa shero ndikutoona pachechiya gedhi rakatokiwa zvaro shero pamwe hameno pamwe munhu uya ari mukati ndakamira shero about 30 minutes ndiripo ndamira pepe ndikataiwa panapa rigandidzokere kune mufesi weyo wandasiya uko ndinoita sei ndinomuudza kuti munhu wako ndamushaya handina kuita pfungwa dzedzi dzekutarisa mubhura mangu mari yeyi handiwaona yangu yeyi ndiri kudzokera paya pandasiya murume uyo munhu wamuisepi munhu haapo shero ndaona pane nothing shero kuona pane nikisi shero munhu yaenda kupi shero ndakaita kunge ndinopera shero ndokutanga zvezvekuzvida zvapera zvino shero ndatanga kumhanya ndandotarisa kona iyi ndaenda kona iyi saka paite nevamwe vanhu vekumasoro vanga vakatozvigarirawo apo handiwaona panobva vandishedza zvakanzi nei wakabvira kare uchingotenderera apa chii chiri kuitika ndavatsanangurira kuitika zvanzi vanhu ava vabvira kare kubira vanhu muno muchimhai vanhu vanotozivikanwa vava nevekuba mukumbudza kuti ndabirwa ndikanzi watobirwa pepenavana vava zvanzi hamheno totoita sei unogara kupi ndakuvaudza ndogara kumiriwo mai kunoita mari kuende koko its about $4 kuenda kubva kwedu handiwaona zvakanzi hamheno kumbodzika unotarisa pazasi pane dzimba dzinodzo vakadzi varipo supamasowati kana hepi yatokwanisa kukupa ndikati oraiti ndadzika ndaenda pamwe pamba ndakasvikawo pamba ipapo pane varume vanga vakawanda zvezvekuti unombotya kana kuita sei kunyara kunopera ndasvika pepayeshero ndasvika ndataura ndikati zvino ndavatsanangurira nyaya yangu apa handichakwanisi kutaura ndaakungochema nemaziso angu anga akuriratu shero nekuchema zvikanzwa chitipa nhamba dzamama vako tivafonere tivaudze zvaitika nhamba dzamama dzaizikanwa here shero musoro
Handizivi nhamba dzamama vangu. Ndaiziva nhamba dzandaiziva dzadziri dzani dzemufesi wangu, baba vemwana wangu veve vandaidanana navo veve ndo vandaiziva nhamba dzavo. Apa ndifunge ndikati ndodzandoziva. Apa ndifunge kuti mufesi wangu chero ndikamuudza uyo ari uku koko ndinomuudza but kuna mama wangu haakwanisi kusvikako nenyaya yekuti mama wangu vakamuvenga pavaimuonera pese vaimurova chero ndichatozombouya kuti ndikuudza ini madhirama acho. Ini ndakati manje chero ndikamuudza ndoita sei chero. Ndakazvanzi apa naoption otofonera, ndamufonera pepa ndapuwa foni ndafona ndamuudza zvaitika akutondiseka cheroni. Munotozviita mabhebhika munoziva zvamunoita chichi pepa yesero. Ndamuti saka iwo ndoda kuti uende kuna mama vangu, mama vangu havakukumba but kuna sisi vangu chienda mumba kwedu unoita sei unotaura nyaya yaitika kuti ndiwane kubva kunoku chinoindobva netsoka here handinoona. Zvikanzi mumba kwenyu handiendi, unoziva kuti mama wako havadi kana kundiona tsoka yangu mumba kwenyu handiendi chero. Ndikataura haiti chienda unotsvaga mwana wasisi vangu mukomana akupe nhamba dzamama ndidzizivi nemusoro handinoona. Aminota ndakazofonerwa vanhu vakanditi achingogara panamba tichiona kuti tichaita sei kana tikakwanira mari $4 yatotokupa uenda kupi kumba handoaona. Ndabva iye akazongondifonera panhamba dzedziya akanditi nhamba dzamama vako idzi handizivi kuti akadzwana kupa ndoaona. Ndafonera mama vangu ini handichakwanisi kutaura namama vangu vairova chero, mama vangu vanorova chero ndiri kutya kuvaudza. Mukadzi varume vati hamira titaure navo pavatsanangurira mama vangu zvaitika. Apa mama vangu vanga vabva kubasa ende musi wacho vakangoenda kubasa vobva vatobva kubasa vachiti musoro wavo uri kutema vobva vadzokera kumba handoaona vaitova pakati pewasheni. Vanhu vataura namama vangu vatsanangurira zvaitika. Mama vangu vakati ahora haiti ngachiramba ari papo indakukwira kubva kuno kunduya kupi kuchinoi kuzomutora handoaona. Bhozi varume vabva vati hazviiti kuti mwana afambege nekondisheni yaave ari kungochema. Saka imimi moto yazomutora. Mama vangu akataura haiti ndoyozomutora chero. Mama vangu vanga ari pakati pewasheni chero. Mama vangu vakabva vakwira vakabva vazondifonera vachiti ndamuchinhoi. Iwewe wachiita sei? Ava ndakanombotora 1 hour chero vakandifonera kuti ndamuchinhoi. Vabva vafona zvikanzi ngaafambe netsoka kuuya mutauni. Anondiona anomira paTM yemutauni handinoona. Ndikabva ndati horaiti pepa yachero ndakufamba netsoka ndikufamba ndikungochema rodhi yese. Saka ndakadarika futi nepachechi yeMethodist yeya handinoona ndakudzokera kupi kutauni. Ndakabva ndaona hangu patoo nomwe murume akatochena chena akapfeka magirazi. Murume uyu akabva auya kwandiri achindi-approacha. Zvikanzi kuri kuchemei musikana chichi asi voice rasiyana handinoona. Munhu weye inini panguva izvozvo handina kuzvisa musoro. Ndakazozvisa musoro mhanje ndakutonzwa vamwe vanotaura nyaya dzavo kuti vanhu veye vakakubira vanonochinja hembe vodzoka vanenge vachitokuvheta vachiona pese pauri then vanozodzoka kwauri vachida kuona kuti uri kuvaziva here vodisguisa votanga kana kutokubhozi vakati mufesi yakabva tonditi waitwa sei ndakutomuudza nyaya yangu unonge waungoudza munhu wese abva atondipa $1 akati $1 rikwira upinde mutauni. Andona saka inini zvezvi ndakutofunga kuti aiwa munhu weye akandipa $1 ndo vanhu vakandibira but vanga vanochinja hembe vachinja voisi zvese handinoona. Ndapiwa $1 riya ndakwira ndaenda mutauni ndaona chero ndakasvika ndakaona mama vangu vane sipo mumaoko handiwewe achakumba. Vakangosiya washeni nekuya mutauni chero ndichinongovati bana nguya irova ndikati nhasi ndoroverwa mutauni munomu chero. Ndichingonoti mama vangu chero ndakuchema zvino. Mama vangu havana chavakataura vakangoti kwira takakwira tikaenda kumba. Chero ndakasvika kumba ndakazvakadiwa unoziva unonzi kurohwa chero. Ndakarohwa zvikanzi wakatanga riini iwewe kuita munhu anoziva iwewe. Mari yangu yanga ndinayo muno mumba ndiri kuhodha iwewe kunopa vanhu chero. Pamusoro pazvo hauzivi nhamba dzangu nemusoro. Chero ndakakremeswa nhamba ndichichema. Because mufesi uyu akaenda kumba kwedu zvezvekuti anotya mama vangu iye akazoenda kumba kwedu akasvika akaona mama vangu akavaudza neye apa hanzi anga atombotemwa nezvidhina namama vangu aida kusvika pamba pedu akavaudza nyaya yaitika ndopavakazomupa nhamba
handiunoona andakarohwa apana ndakurohwa nyaya yekuti zvoni 1 wabirwa 2 ahuna kurambana nemufesi wandakakuti rambana naye andakarohwa shero ndakarohwa zvekuti ndakaita 2 weeks ndichirara mumba kana kutyoro ndichiramba kuenda ndakazvimba shero ndarohwa ndakadzinoba shero kunzanda kutozvikuzana kuti vanga vaenda kubasa here akusi kuti zvona anga achiti zvona asanganisa zvese kuti paakazobirwa ndofunga mama wake paakazenge wakufonyerwa vanga vakuita washeni pamwe ndo zvavanga chitaura hanzi aona kuti vanga vaenda kubasa ndataura kuti vakaenda kubasa ndikati then kubasa havana kunogara vakasvika vakati musoro wavo uri kurwadza vakadzokera kupi kumba ndovaona so I think pakuti vanenge vachisanganisa ndo pavanga vakataka washeni ndo pavakazomanya neosipo mumaoko vakuita sei mama vangu shero vanopopota apa vatauri shona yega yega kavanenge vachitaura nenyanza vachiti iweyo Arisi siumbesesa iweyo kubesa mari yanga yo zama wani kana foni shero handi foni yanga yabiwa shero ndakatombogara ndisina foni kuzoti nditengerwe imwe foni ka pakatora nguva shero ndichinza ndokabisa foni zvakaoma wandinakidza ndatongotarangara ndakambomeenda zvangu muchinhoi pandakamboshanda kuchinhoi nditembera ticha nepandainotsvaga futi nzvimbo yekuikira nepandainosobmita ikira taidarika nemuchinhoi ndopandakatanga kutoziva chinhoi aidinhoi chinhoi kandori katauro katori kahombe chinhoi chinhoi kune mazidzimba zvivo uchidaiwo so ndo chinhoi chiyunivhesiti unotambirwa nini kwakanaka zvako asi chinhoi yakanaka shero but town yacho idiki ka because i1 way town ka idiki even pachipatara pavo pakanaka the way yavakaita setup yavo is really nice inokuita kuti uve nekaumwe kawoka mukari different but to my surprise I never went kuchinhoi caves ishero unofanira kumboenda ka kuchinhoi caves totofanira kuenda kuchinhoi caves team shemari ndinofanira kuti kumboenda kwakawanda kana ndadzokera kuZimbabwe mana nditori nebasa ndiri pabasa shuwa shero chinhoi caves inoda kuenda kwakanaka zvisingaiti apa ndachimboita pana chibvisa kamera ndachimboita ndinotarisa mapoto angu nekumbocheka tumavheji nhasi nda kubika sadza ndandikuredzeka upfu kandati ndadaiwo so ndaseka vanhu vangaifungwa kuti tiketi ngandizvivhare product ravo ndo upfu hwacho guys apa huri uchitonge macreation upfu zvavo kadiki kaka ndakatoorder online ndakaorder because takamboenda kupa kwaAlexia kupati kwake tikasvika vakatenga online saka kune inonzi Lazada so that one ndo yatinotenga zvinhu saka ndakaorder last week ndangomuka ndakafunga ngodambodyawo sadza ndataura namama vangu saka munodya nei zvinhu ndikati ndinongodya ungopoisa nyama tabhoisa nyama todya zvakadii kanzi kuti unogoita vanhu here ndikati hakuna kaupfu wacho ndo ndakatenga nditenge uzvuvu ndakatozvitenga zviri 4 but kuseri kwacho kunenge kwakadaiwo so kunge supu kunge chii amauti I think it's Indian but amauti vanoidya sei kana kuri Indian chinonzi suji I think inogadzirwa newheat inogadzirwa newheat saka inenge ikanyanya kuti inenge rakasiyana zvaro sadza racho nerekuZimbabwe but unongodyawo unodii tasingatomboziva kuti takagara makore esai tisingatomboziva kuti we can actually find suji online tasingazvizivi iri bhoshero tinozouya mangwana nedzimwe nyaya dzine mamwe madhirama aibho ngandiende kunobika zvangu ndoti mavheji angu ndatosiyandaisa pamoto bhoza ndambodya kunyatsanouya rini naishero tamusuwa zvinyasatofanira kunyora mazama nyashanga adzoke manje tamusuwa zvi achadzoka ari kumboita zvekuchikoro akazofuera mabrothers akanondituka alright shero urare bho ndokuona mangwana thanks alright
hanzi chiina ko semolina kuna nyasha ndi anofarira kudya semolina inangu haindiitire ndonzwa kasingari yeshi ndoita kunge flour so inangu haindiitireni ndonzwa kunge ndikudya flour iri too refined kuita sadza nyasha ndiyanita zvesemolina inini this one is a little bit better aizi tumagrams tunganiko toto ise 500 grams iriyo akambogara unokabika katu zvitopera ndakaorder turi 4 apa vanhu vacho guys ngavatenge kunditsvaga nhasi ndakuti muri kuti ndiani hapasi kuziva ka unonge uchitiresa kakuchitireka kuti zvaapapi handisi kuzvi ndikati saka ri kundifonera muri kudenda nagos for the first time ndafunga kuti immigration yekunditsvaga ndikati who are you ndavati mukundikudei mukunditsvagirei zvanzi ndipa adresi yako ndo iyi ndikati but ndimi vanani andabvunzani kuti who are you mukundibvunza zvese izvo akachiita kuti ungari kubva kuimmigration maquestions achoni titi vanhu veimmigration utanga kutitsvaga izvizvi isu tofanira kunoripota next week kuti apply for manew visa hatizivi kuti vachati chii nyasha ndianoziva zvesemolina kubangkok ndokwairi ndaseka zvangu ka2 unokabika ka2 because akarikori like zvanoita unotoribika rakaita kakutetepa then worisiya riri muplate kuti riite kakuomerera ekange porija ndosaka ndezidindaina mupaini but achimbomirai because handizivi manje kuti right now pakutanzvatiti tofanira tipa free visa kusvika musi wa26 September so I don't know kuti ticharamba tichiextenda rini ndosaka ndakatenga utu ndangoshingirira kuramba ndichimbotenga online utu saka handizozi kuti tonzi rambai muchigara kuno kusvika rini cause anytime is tea time togona kungonzi ndege dzaakufamba ona but handifungi kuti this time ndobuda maybe next month I'm not sure we'll see guys tichazongoona ndaka kuzimbabwe kana vatinga because ndege dzacho hakuna saka tisati taziva kuti chanzi budai weni guys bye rega ndiobika kasadza kangu ndoda kuendera sadza ndosaka ndichizogara ndichinzwa mudumbu guys because food yacho inenge ichindiramba ikuno kuna ndokona mangwana kuna